Makadi hama munashe hama dzese dzinodikanwa kumativi mana ose enyika yedu yeZimbabwe nevose vari kukwanisa kunge vari panhepfenyuro panguva ino. Mwari vekudenga vakuropafadzei ndinokukwazisai muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Ndinotenda nemukana uno wekuuya kuzotaura izwi raMwari. Ndinoti izuva raitwa naShe ratichapembera nekufara mariri. Ini zita rangu ndinoitwa mufundisi Munyeremuka, overseer vekuchitungwiza East Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Ndoda kuti titende nguva ino panguva yatakatarisana nayo pembererwa kuberekwa kwemwanakomana waMwari. Tinoda kuti Mwari vatitire zvakanaka, vatiropafadze. Tinoda kuti tisvike patinoverenga shoko raMwari. Message yandinouya nayo panguva ino inonzi iyo tariro yakauya nekisimusi. Tariro yakauya nekisimusi. Tinoverenga kuna Isaiah 9 pavhesi ya2 nevhesi ya6. Pa2 panoti, vanhu vaifamba murima vakaona chiedza chikuru, vaigara munyika yomumvuri werufu vakavhenekerwa chiedza. Pavhesi ya6, nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana, umambo huchava pafudzi rake, zita rake richanzi unoshamisa, gota, Mwari une simba, baba vekusingapere, muchinda werugare. Mwari vekudenga vatiropafadze panguva yatinopa nzeve dzedu nemwoyo yedu kumazwi andichasvika pandinotaura pamusoro petariro yakauya nekisimusi. Ndinoziva kwazvo kuti vanhu vakasiyana siyana vane maonero avanoita pamusoro pekisimusi kana kuti pamusoro peKrisimasi. Vamwe vanotarisiriro zuva racho chairo chairo, vamwe vanoti izvo hazvina basa kuripemberera. Asi ini ndinotenda kwazvo kuti zvinokosha nechikonzero chekuti wedha risiriro zuva racho kana ndiro, chinokosha ndechekuti tinoziva kwazvo kuti munhoroondo yekurarama kwedu muponesi wakauya panyika, akave panyika, saka ane zuva rakakodzera kuti rigopota richicherechedzwa pasi rose, nokuti ndo patakawana tariro yeupenyu hwakanaka. Bhuku yandaverenga ibhuku yamuprofita Isaiah. Isaiah muprofita anozikanwa nevafundi veshoko raMwari kana kuti vadzidzi veshoko raMwari. Vanomuti anonzi messianic prophet, kureva kuti pavaprofita vazhinji vakanyora shoko raMwari kutestamendi yekare, muprofita wakagona kupiwa nyasha dzekuona kuberekwa kwaJesu nekuroverwa kwake nekumuka kwake, kunyange nekuzodzoka kwake pasecond coming paanouya kuzotora kereke nekuzosimbisa yatinoti millennium reign yose. Zvese Isaiah wakazviona. Tikaverenga Isaiah chapter 11 pavhesi ya1 inoti, zvino pahunde yaJese pachabuda davi rinobudikira, ipapo mweya waJehovha uchange uri pamusoro pake, mweya weuchenjeri, mweya wekunzwisisa, mweya wemano, mweya wekuziva, mweya wekutya Jehovha, mweya wesimba uchange uri pamusoro pake. Ipapo ndiJesu waaiona, nekuti ari kunzi Jese ndivo baba vaDhavhidha, uyezve Dhavhidha ndewekwaJudha. Jesu anonzi shumba yorudzi rwekwaJudha, ndokurudzi kwaakauya nako panyika. Tinoona zvekare shoko raMwari Isaiah achiramba achiratidzwa samessianic prophet. Anotaura pachapter 52 pavhesi ya10, anoti ruoko rwaJehovha rwakaenda pachena, ruponeso rwaMwari rukaratidzwa kumarudzi ose. Saka pandikutaura pamusoro petariro yakauya neKrisimasi, haisi yerudzi rumwe chete, haisi yevari kuAmerica vega, haisi yevari kuChina vega kana vari kuAfrica vega. Kwese kwatiri ruoko rwakauya kuzoratidzwa kuti umwe neumwe awane kuponeswa. Anopfuurira mberi Isaiah 53 kubva pavhesi ya1, anoti ruoko urwu rwakaratidzwa kunani, uyezve muchatenda nhau dzinobva kunani. Pavhesi ya2 yobva yati, nokuti akamera pamberi pavo sebukira nyoro, sedavi rinobuda pamudzi wakaoma. Pese apa ari kuratidza kuberekwa kwaJesu, uyezve 53 yese ichinopera inoratidza kuroverwa kwake zvekare. Unombonzwa Isaiah mumwe chete iyeye pachapter
61 verse 1 akutaura pamusoro peushumiri hwaJesu ari panyika, inotsigirwa nachapter 4 kumavhesi 17 na18 yaRuka, inoti mweya waShe uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Saka tiri kuona kuti Isaya ari kuona zvakawanda nezvaJesu, asi nhau yedu inechekuita nekuberekwa kwaJesu zvatiri panguva yekupemberera Christmas, kuberekwa kwemwanakomana waMwari. Takutaura chiprofita chake chaakanyatsoona zvakakwana, chiri pachapter 7 pavhesi ya 14 yaIsaya, achiona Christmas. Anoti iye chiratidzo ichi ndo chicharatidzwa kuvanhu kuti mhandara ichauya yobereka mwana anonzi Emmanuel. Saka tinozoona Matthew akugona kubatanidza zvakataurwa 800 years, nokuti Isaiah wakaprofita about 800 years before the birth of Jesus Christ. Zvino mutumwa akauya, bhuku yaMatthew chapter 1 ndokubva aenda kumhandara inonzi Maria yakaonekwa naIsaiah iya, ndokubva yataura kuti uchabereka mwanakomana anonzi Jesu. Pachapter 1 verse 21 yaMatthew, mwanakomana uyu achanzi Jesu nokuti achaponesa vanhu kubva pazvivi zvavo. Saka tiri kuona kuti vanhu takanga takagara murima, asi Christmas yakauya nokutiponesa kubva pazvivi, kureva kuti vose vanorarama vari muzvivi vachikundikana, zvivi zvokuberekwa nazvo, zvivi zvokutedzera vamwe vanhu, zvese izvozvo zvakaita kuti rima ringe riri pamusoro pedu, tirambe tiri pasi pekurwiswa nemweya yakaipa, nokuti mweya yakaipa inotora mukana wekunge vanhu vachinge vari muzvivi. Kana vanhu vari muzvivi vanoatakwa nemweya yakaipa, Mwari havagone kutambanidzira ruoko rwavo kana vanhu vachinge vari muzvivi. Pachapter 59 yaIsaya vhesi ya 1 inotaura zvakanaka kuti ruoko rwaJehovha ruda kupfupikiswa, kana kuti nzeve dzake hadzida kuremerwa, asi zvivi zvevanhu ndo zvinovanisa kure naMwari. Zvino Isaiah unoratidza kuti pane hope yokuti tinogona kudzoka kuna Mwari. Mwari unotiitira zvakanaka. Christmas inguva yekuyeuka kudzoka kwedu kuna Mwari kubva kurima, tichipinda munhaka yaMwari inotangira paupenyu hwepamweya kunyange kusvika paupenyu hwepanyama. Paul anotaura pachapter 26 verse 18 yemabasa avapostora, anotaura mazwi ekuti wakanga watumwa iye kuti asvinudze vanhu meso avo, kuti vaone vachibva murima vachienda muchiedza, vawane kanganwiro yezvivi, vagone kugamuchira nhaka inopiwa vatsvene nokutenda. Ndozvinotaura vhesi iyoyo. Saka tariro yeChristmas iri kutibvisa kurima ichitiunza kuchiedza, kwatinowana tariro inouya nokukanganwirwa zvivi. Nau ndoyanzi iyo vanhu vakanga vari murima vakaona chiedza chikuru, nekuti takaberekerwa mwana, takapiwa mwanakomana, hurumende ichava pamafudzi ake. Saka takapiwa nyasha dzekubuda musimba ramashaya, musimba reun'anga, musimba reuroyi, musimba rezvisakarurama, patakabva kurima tichipinda muchiedza kuburikidza nekuuya kweChristmas. Saka zuva remangwana paunenge uchipemberera Christmas, ziva kuti musi waakaberekwa pane chimwe chinhu chakaitika, Satani uchirwisa kuberekwa kwaJesu. Shoko raMwari rinoti vachenjeri vekumabvazuva vakati vachibva kumabvazuva ndokubva vapfuura nepamba pamambo Herodhi, vakataura pamusoro pezvavakanga varatidzwa zvokuberekwa kwomuponesi. Zvinonzi Herodhi haana kufara nazvo, wakatanga kuuraya vana vese vangadaro vaine zera raJesu pakuberekwa kwaakanga aita. Kureva kuti iko nguva yeChristmas inguva inoratidza kuti kune vanhu vanoita zvokutamba, ndonguva inouraya mweya yavo, vanhu vanofa pamweya, vanhu vakawanda, vana vazhinji vakafa panguva yokuberekwa kwaJesu. Iko zvino tichaona kuti vanhu vachadhakwa zvakapfurikidza, vanhu vachafara, vamwe chaivo vachadhakwa zvinokonzeresa dzimwe tsaona dzisiri necessary, vamwe chaivo vacharovana kukovadzana, vamwe vanogona kutourayana kana kupondana nguva ino. Kune mweya unotorwisana nekuberekwa kwaJesu, nekupemberera kuberekwa kwaJesu, mweya waHerodhi. Iwewe wakachenjera, ramba kuurayiwa panguva yakadai, ramba kuurayiwa mweya wako, upinde mutariro yakauya neChristmas, ucelebrate wakazvibata, urege kuenda kunzvimbo dzinokanganisa mweya wako
zvikuru sei kune vakatenda kuvhangeri yaJesu Kristu. Ndinofara kuti Jesu wacho wakazoroterwa nababa vake Josefa, anonzi tiza nemwana uyu uende naye kuIjipta. Tinoda vanhu vane mweya wekutiza pari kuurayiwa chinamato. Kozvino vana vakawanda vachaputa mutoriro, vana vakawanda vachapinda muupombwe nemuupfambi hwakaipa. Zvisakarurama zvakawanda zvichaitika. Mweya waHerodhi unoita kuti vanhu vafarise panguva ino yeKrisimasi, votiza tariro yakanaka yeKrisimasi. Ndinotenda Mwari wakarotesa Josefa ngaakupe hope nekungwara kunokutizisa kubva kumadhimoni, kuti urambe uri patariro yeKrisimasi, nokuti vamwe tiri kuti itariro asi kuna vamwe ndokuparara kwavo, nokuti Krisimasi imwe chete iyoyo ndopatinoona vazhinji vakafa, inauye kuti vakanga vasina hope fanike dzakanga dzina Josefa wakatiza naJesu. Ndinonamatira kuti Mwari wekudenga vakupe hope, vakupe kuzarurirwa, kuti urambe uri mutariro inouya neKrisimasi. Ndiri kufara kuti pataverenga pati paimwe tariro isiri yokungoregererwa zvivi, pataurawo zvekare tariro yeushe. Tiri kuona kuti chakavhundutsa Herodhi izwi rekuti umambo hwauya neaberekwa. Kuna kuti Krisimasi tariro yayo inouya neumambo, inouya neushe, inouya nekukupa simba rekurarama panyika. Chiedza chokuberekwa kwaJesu chinotivhenekera kuti tizive kuti tine kodzero yeumambo, kuna kuti hatitongwe nemweya yakaipa. Tiri kudzorerwa authority yedu iri muna Jesu Kristu panguva yatiri kupemberera kuberekwa kwaJesu. Light kana kuti kuzarurirwa kwatinako kunotiudza kuti tiri vana veumambo, tiri vakundi nekupfurikidza. Jesu wakauya kuzodzorera umambo nesimba raMwari kuti rive pavana vanotenda. Tirege kukundwa nemweya yemashavi, mweya yemadzinza inotiteerera yakaipa inotishungurudza. Vamwe vanonetswa nematsikirira, vamwe vano urwere hwemumusha mavo hwakafanana, vamwe vanofa, zera ravo rekufa risati rakwana. Zviri zvinhu zvakagadzirwa mumamisha, umambo hwakaiswa nemweya yakasiyana siyana. Asi tariro yeKrisimasi inoti kana taregererwa zvivi inotipawo authority zvekare nesimba pamusoro pemweya yakaipa iri pano panyika, nokuti zviri kunzi hurumende ichava pamafudzi ake. Ndozvataurwa pana Isaiah chapter 9 pavhesi ya6. Ukaibatanidza navhesi ya7 inobva yati kukura kwehurumende yake hakuna muganhu, kureva kuti hakuna chinhu chichakupa muganhu muupenyu hwako. Pauri kupemberera Krisimasi, ziva kuti uri kupiwa authority, uri kupiwa simba, uri kupiwa kukunda kunouya neKrisimasi. Mwari wekudenga vakupe kukunda. Vhesi inoti tiri vakundi nekupfurikidza. Johani wekutanga chapter 4 pavhesi ya4 inotaura kuti ari matiri wakakura kudarika ari munyika. Peter wekutanga chapter 2 pavhesi ya9 inoti tiri uprisita hweumambo, yakafanana nazvakazarirwa chapter 1 verse 5 ne6. Inotaura zvakanaka, inotaura kuti takaponeswa patakasukwa neropa kuti tipinde muuprisita hweumambo. Mwari akupe umambo paKrisimasi ino, akupe kodzero yako, akupe kukunda. Ndinotaura nyasha dzetariro nesimba idzva patinenge tichipemberera Krisimasi. Mwari akupe kugona, akupe kuropafadzwa kweumambo hwaKristu muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen.